Hallelujah, hama dzinodikana. I welcome you on this platform once again. Ndoda kutaura pamusoro penhau yandoda kuti tibatsirane. Ma-titles, kana tiregedza nditi ma-ministerial titles, kaverenga bhuku kuna Ephesians, anotaura zvakanaka Apostle Paul, achitaura kuti some were given to be apostles. He was talking about the fivefold ministry. Some were given to be apostles, some to be prophets, some to be evangelists, some to be teachers of the word, and some to be pastors. Kureva kuti ushumiri wekuti unotodanwa kuti upinde mahuri, ende hakuna munhu anogona kukudana kuti uite maapostora. Hakuna munhu anogona kukudana kuti uite mvangeri. Ushumiri waunotodanwa nauna Mwari. Bandoda kuti nditaura imwe confusion iri pane imwe hama yedu. I'm going to use him as a very good example. Kana uripo also as a minister, I want you to understand and to search yourself deeply. Kuti wakadanwa here kana kuti uri kuita mahumbwe. Basa redu ndere kucorrecta vari kuita mahumbwe. Now, Bishop Marimo is a very good example. Pane imwe nguva munozviti bishop, pane imwe nguva munozviti muprofita. Ndofunga vanhu vanoshamisika kuti zvinombofamba sei. Kuti munhu anongoereka nango mukachiti ndinonzi bishop, gare gare ndamuprofita. Kana kuti wakamboona here vamwe vakatanga vari mavhangeri, but wozoona time vamaprofita. Wakamboona here vamwe vaunotoziva akatanga ari muapostora, but wozoona time amuprofita. Tanga ndabata the prophetic. The prophetic ministry in the recent years has been used as a commercial business where people use the prophetic title to acquire money and to acquire wealth at the expense of ordinary congregation or congregants. Saka wese waunoona achishifta from a pastoral ministry, evangelistic ministry, achitora title yekuti mprofita, ziva kuti munhu iye haana kudanwa kuti ave mprofita, ari kuzvidana kuti ave mprofita. Chaari kuda, ari kuda zvakakomberedza title yemprofita chinova mari nekunyepera vanhu. Unoziva here kuti vanhu vazhinji vakatanga kuprofitwa vanovhunduka, vanotanga kutya, kana kuti vanova netariro yekuti zvataurwa nemuprofita zvave kuitika. Zvikuru sei zvinhu zvine chekuita nenyika ino, anova material things. So the prophetic ministry has been used as an instrument to acquire material gain or material things, which is a false teaching. Saka turati batsirane vamarimo, budirai vanhu venyu pachena. I'm using you as a very good example. Vakawanda vakaita zvamuri kuita izvi, inini wacho ndakatombozviita. Saka handisi kukuatakai, ndaitombonzi prophet. Katobvunza vanondiziva kukwekwe, vanokuudza kuti hatimuzive murume uyu ari zvaari, totomuziva achinzi prophet Kevin Michaels. Saka handisi kukuataka Bishop Marimo, ndakuedza kudzidzisa vanhu kuti vatize, vavhure meso. Udzai vanhu kuti are you a bishop or you are a prophet. Ndatsanangura pamusoro pe the prophetic. Again, nditaure pamusoro pe bishop. Bishop, it is not a ministerial title. It is an office of administration. Bishop zvinongoreva kuti overseer. And Paul used to use these words interchangeably. Sometimes he would call them elders. Sometimes he would call them bishops. But these are overseers. Vaipiwa basa rekutarira makereke akange achiri manyowan achavurwa. So according to the Bible, a bishop, it is not a ministerial office, but it is an office of administration.
And anyone can be appointed to be a bishop. Bishop Marimo, munogona kutoappointwa muri pasi. But mimi vanhu vari kumashandisa matitles vachifunga kuti ndikanzi bishop ndokuti vanhu vauye kwandiri, ndokuti vanhu vaite mari. Ndikanzi prophet ndokuti vanhu vauye kwandiri, ndokuti vanhu vaite mari. Tese tiri kuzviziva kuti the prophetic ndo iri kudyisa. But tell you something, let me tell you something. Do you know kuti right now we are not in the prophetic phase? We are no longer, the church has moved from the prophetic movement to the evangelistic movement. I tell you something, God is raising evangelists in this season. But vanhu, okay, dakuza chokwadi chemahara akoendotaura chokwadi kamogondidiko semazuva ano hapana zvamunondiita mise, munongogumira ikoko, hakuna zvamuchagona kundiita. Rekezai ndikudzei chokwadi. Unozviziva here kuti Magaya wamunoti profita haasi muprofita? Walter Magaya, he's not a prophet. Walter Magaya, he has been called by God not as a prophet, but he's an evangelist. Magaya, he's not a prophet, he is an evangelist. Uchitoona vakamira nebasa rese ravari kuita rere hariitwe nemuprofita, ibasa ramuvhangeri. But because there is an era yakapinda for the past 2 decades in today's church yekufunga kuti munhu wese asimudzwa is a prophet. Prophet Magaya, I'll give you as a very good example. He is not a prophet, he is an evangelist. I'll give you another very, very good example. A very, very good example. Prophet Michael Sello, he's not a prophet, he is a teacher of the word. But because vanhu vanofunga kuti ndikazi muprofita ndokuti ndinzi ndanzi chaiye, that's not it. Prophet Michael Sello, he is a teacher of God's word. Prophet Magaya, he is not a prophet, he is an evangelist. I can tell you about Prophet Makandiwa. Prophet Makandiwa is not a prophet, he is an apostle. But all these things vanhu vakazvivanzirwa kwauya the prophetic ministry. Vanhu vakafunga kuti ndikanzi profita vanhu vanomhanyira kwandiri. Saka mukada kuzvitarisa vanhu vese vakanzi maprofita asimuka muprofita. But I'm telling you, ichokwadi chausingagone kutaurirwa navanhu chinogona kuonekwa pano chichitaurwa naNyamakanga. Nyamakanga anotaura chokwadi zvisinei nekuti unochida here, unochigamuchira here, uye chokwadi ichi hachibve pauchokwadi hwacho nekuti chichataurwa nemunhu wausingadi. And hakuna akambofa akagamuchira chokwadi. Ndosaka Kristu wakamurovera pamuchinjikwa. Yaakafira Kristu ndeye chokwadi. Chokwadi chekuti chiko ndinoregerera zvivi. Vakati ndinoregerera zviviwo uri kuzvifananidza naMwari wewe. Ndo chokwadi chaakafira. Chokwadi chechipiri, aizviita kunge wakaenzana naMwari. Paaiti ini naMwari tiri vamwe chete. Ndo yaakafira. Chechitatu akafira chi? Akafira kuti ari kuzviti mwana komana waMwari. Zvese zviri zvitatu izvi zvaive chokwadi. Ndo zvakaita kuti Kristu aroverwe pamuchinjikwa. Saka chokwadi hachichinje chandataura ichi. Ende dai muri vamwe vanhu magona kuchigamuchira, ndava hachisi kuzochinja kuti Prophet Magaya wamunoti muprofita haazi muprofita muvhangeri. Tarisai masigns ari pana Magaya, anokuratidza kuti this one is an evangelist. Ndichipedzisa ndati ndiri kushandisa vaMarimo as a very good example. VaMarimo, kana muri bishop, udzai vanhu kuti Mwari havasi confused. Our God is not is a God of confusion. He does not author confusion. He is a God of order. Where there is the Spirit of God, there is order. Where there is the spirit of the enemy, there is confusion. And right now, you are building your church or a ministry under the spirit of confusion. If you are a prophet, let people know that you are a prophet. I will talk about prophets in our next message.
I'll talk to you about the prophets. Any man who claims to be a prophet and has a church under him, that's false. That's heresy. That's heretic. Prophets are not called to establish churches. Prophets are not called to run churches. I'll talk to you in our next video. As for now, God bless you.